Babo alipopamsewo iye wafapa mchinjiko asiano uyashino utara wakewo emnyango inkosi fikile emnyango isifikile mnyango simone sote kuya sino zilikuitika toona negukasika musi wakanaka emnyango emnyango iyeza yoniyeza isifikile mnyango musana ngize pasipo uthi kusine nambuto naka
wo ahuye pasipo emnyango inkosi fikile emnyango niyeza isifikile emnyango dizobubasiro ita garane kufa kujawa kusafa peringuwa emnyango inkosi fikile emnyango isifikile emnyango inkosi fikile emnyango isifikile emnyango Diani awo wanoungana pamberi pechigaro cha Mwari wanokuza Jesu nemaropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem wasambwane maropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem nemaropa enyenye vakadavira mzita Jesu vamwe vavo vachiri vaduku vakanzwa tsitsi dzake nemaropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem vasambwane maropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem nemaropa enyenye avo vakanzwa zvemadambudzo Jesu wakavapa runyararo kuzorora mumweya nemaropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem vasambwane maropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem nemaropa enyenye vakaita mubasa Jesu vakanaku kana kwakanaka vachafara narini nemaropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem vasambwane maropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem nemaropa enyenye vaponeswa vamira panyanza chitema kufa zvese zvapera rufaro zvenarini nemaropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem vasambwane maropa enyenye vari kupinda mu Jerusalem nemaropa
vari kupinda muJerusarema itsva, vasambone maropa enyenye. Vari kupinda muJerusarema itsva nemaropa enyenye. Ndinokunangisa nekuzorawira muponesi, chinzwa ndonamata mubvise zvitema. Vana vaMwari, tinokutendai Jehovha nenguva yamatipa kuti tiwane kupinda mukati meshoko renyu. Dai Mwari muchena tibatsira kunzwisisa apo pachataurwa shoko renyu. Dai matibatsira Jehovha tagoteneuka kubva mukati mezvivi, tigorarama upenyu hunokufadzai hwakachena husina chitema. Titungamirire Jehovha, mushandise mutauri nenzira inokufadzai. Tonamata nemuzita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Kana kune dima, kana ndatabudzwa, mundi bate dima ungadzinge Waziwai vana vaMwari, toda kutora mukana uno kutenda Mwari nedzimwe nyasha dzatiitira mukati mezuva ranhasi, apo Mwari atitendera nyama nomweya zvichiri pamwe chete kuti tiwanewo kuteerera shoko rezuva ranhasi. Toda kutenda Mwari nemhaka yaizvozvo. Tichapinda mukati mekudzidza shoko redu mukati mezuva ranhasi, tichishandisa musoro wenyaya unotiwo unofarirei. Unofarirei neimwe zhira tiri kuti chingaita kuti ufare mukati meupenyu hwako chii, kana kuti kana ungawanikwa uri munhu unofara, unoti iwe chii chingava chinokufadza. Saka unofarirei, chii chaunofarira. Pana Luke chapter 10 pavhesi ya 17 na verse 20. Verse 17 inoti, vane 10 vakadzoka nomufaro vachiti, Ishe, kunyangwe nemweya yakaipa inozviisa pasi pezita renyu. Verse 20, asi musafara bedzi nechinhu ichi, kuti mweya inozviisa pasi penyu, asi mufare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Tiri kutaura pamusoro penyaya dzakawanda dzinoita kuti vanhu vafare mukati meupenyu. Kana iwe ungateerera shoko ranhasi, chii chingaita kuti iwe ufare mukati meupenyu? Kana nchitaura pamusoro penyaya yokufara, tiri kutaura ndakatarisana navanhu kana kuti vakanditeerera vakambofara mukati meupenyu hwavo, kana kuti vari kufara mukati meupenyu hwavo. Asi mukufara kwako chingava chingakufadza, chii chaunoti ichi chakandifadza mukati meupenyu, kana kuti ichi chinondifadza mukati meupenyu? Makateerera shoko vana vaMwari, kufara hakurambigwi, nokuti chero vhesi inotaura, Jesu achitaura unoti, farai munashe,
ndinopamidzazve farai. Saka kufara hakurambigwi, asi kuti chingange chingakufadza iwe mukati meupenyu chii? Ndiri kutaura kudai ndakateeregwa navanhu vakambofara mukati meupenyu, kana kuti vari kufara mukati meupenyu. Uri kufara kudaro, uri kufarirei? Ndakambosangana navanhu vazhinji vachifara, vane zvikonzero zvekufara nezvinhu zvavaifarira. Ndakasvika panzvimbo dzakawanda ndikawana vazhinji vari pakati pemufaro. Ndakawana vazhinji vachifara. Ndakambonzwa vanhu vazhinji vachiti ivo mukati meupenyu hwavo vari kufara. Saka vanhu mukati meupenyu, mukati menyika yatiri kurarama, vazhinji vari kufara. Asi mubvunzo wangu unoti iwo mukati mekufara kwauri kuita, uri kufarirei? Chiri kuita kuti ufare chii? Vazhinji vakafara nerimwe zuva vana vavo vapedza zvikoro, vapasa, vakaronga zuva ravakaita mutambo, vachiti vari kufarira kupasa kwakaita mwana. Vazhinji vakaungana nerimweni zuva, pazuva rakarovogwa vana vavo vachibvisigwa pfuma, vakaungana semhuri, vakasvika pazuva ravakakwera vachifara. Vakazonyanya kufara pazuva rakapinda mwana wavo, muzuva rokuchata vakanyanyisa kufara. Saka ndiri kuti vazhinji mukati meupenyu hwavo vakambofara, ende vazhinji vari kufara. Ndinogona kunge ndakateeregwa panguva dzino nemukomana wakanga achishingaira chose pamusikana waaida mukati meupenyu hwake kwamakore, achinyora mameseji asingapindugwi zvakanaka. Asi ndogona kunge ndakateeregwa munguva dzino nemukomana uri mukati merufaro. Kana ukamubvunza kuti uri kufarirei, anogona kutsanangura nyaya yake, woti iye zvino ndiri pakati pekufara nekuti musikana wandaida makore ndichimuteverera achindiramba, iye zvino wasvika pakundida. Saka vazhinji vari kufarira zvakawanda mukati meupenyu hwavo. Vabereki vazhinji vari kufara nezvavari kuitirwa navana. Kana pane mubereki anogona ngo akanditeerera, pane mubereki wakanditeerera ari mukati merufaro kuti mwana wake wakawana basa kuSouth Africa, mwana wake ndiye woga munharaunda une mwana ari kuUK, ndiye woga mulocation ane mwana ari kuAmerica. Saka vazhinji vari kufadziwa nezvinhu zvakawanda mukati meupenyu hwavo. Saka mubvunzo wangu uchiti, pauri kufara munhu waMwari, iwe uri kufarirei? Nekuti kufara hakurambigwi. Pataverenga vhesi inoti iyo nerimwe zuva Jesu akatuma vadzidzi kuti vapinde mukati memunda vandobata basa raMwari. Vadzidzi vana 40 vanoti vapinda mukati mebasa, vanopinda mukati mebasa vachifamba vachiparidza ivhangeri. Pane vaigwara vachinamatira, pane vaiva nemweya yesvina vachidzinga madhimoni. Vane 40 vanoti vodzoka kubasa, vanouya kuna Jesu, vane zviso zvakafara, Jesu unovagamuchira. Vadzidzi vanoti kuna muponesi, tadzoka Mesiyasi kwamanga matituma. Jesu unoti madzoka, mama kazi mukati memunda. Vane 40 vanoti tapinda mukati mebasa muponesi, asi patanga tichifamba mukati menharaunda basa rabatwa. Patanga tichinamatira madhimoni anga achizviisa pasi pezita renyu. Pane zvose zvakaitwa navadzidzi mukati mebasa, vakafara kuti patanga tichifamba tadzinga madhimoni, patanga tichifamba mweya yesvina yanga ichizviisa pasi pezita raJesu. Jesu unovatarira pavhesi ra20 unoti, varume, kana mungafara mukati mebasa ramanga muchibata, regai kufara koga kuti mweya yesvina yanga ichizviisa pasi penyu. Munofanira kufara koga kana mazita enyu akanyogwa kudenga. Ndosaka ndaita mubvunzo hama dzinodikanwa kuti iwe pauri kufara mukati meupenyu uri kufarirei? Uri kufarira pfuma here? Uri kufarira
kuchata kwevana here? Uri kufarira kuroverwa kwevana here? Uri kufarira here kuti iwe ndiwe mufumi mukati menharaunda? Chii chiri kunyanya kukufadza? Jesu unoti kana munhu angapinda pakufara, unofanira kufara koga kana zita rake rakanyogwa kudenga. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana tikatarisa umwe muimbi unotaura mashoko anoti, ndinochema kupinda mudanga kumusoro, mutsamba reupenyu muponesi, mundiudzewo kuti ndakanyogwa here. Tiri kushangana nemuimbi achichema pamusoro pekuda kuziva kuti kana mazita akanyogwa kudenga rake ririko here. Unoindirira mberi achiti, nemhaka yekuti zvitedzo zvangu zvakawanda sejecha, asi ndinokutendai muponesi, nekuti ropa renyu rinondiponesa. Zvachitsidzo chenyu Mwari mukati metsamba yekudenga, ndinokumbirawo kuziva kuti zita rangu rakanyogwa here. Teerera munhu waMwari, pane nguva yatinofanira kuziva zvekufarira. Pane zvizhinji zvinofarigwa navanhu, zvimwe zvavakabata vakazvifarira, zvimwe zvavakaita vakazvifarira. Asi kana muimbi achindirira mberi unoti, ndinozviziva kuti pane musha wakanakisa, une dzimba dzinopenya, unogara vanhu vane mbiri, vane nguvo dzakachena. Unoti iye muimbi, ndinozviziva kuti mukati memusha uyu hakuna zvakaipa zvichapindamo, nekuti ngirozi dzinenge dzakarinda musha uyu. Ndopari kunzi nemuimbi uyu, ndinodavo kuziva muponesi kuti kana mazita odaidzwa kudenga, rangu richange riripo here. Ndinoda kuziva Mwari kuti pachadaidzwa mazita, zvapera yoshedzegwa panyika, Mwari wotaura pachena, wakaipa ngagare akaipa, wakanaka ngagare akanaka. Panguva iyoyo muimbi unoti, ndinoda kuziva muponesi kuti zita rangu rakanyogwa here. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, pane mabasa akawanda takabata mukati maupenyu hwedu. Teerera mutendi, hatizoponeswi nokuti tinoimba kuchechi, hatizoponeswi nokuti unogona kudzana kuchechi, hatizoponeswi nokuti uri muparidzi kuchechi. Jesu unoti kana pane chinhu chingakufadza semunhu waMwari, fara koga kana zita rako rakanyogwa kudenga. Ndakateeregwa navatendi vakawanda vanoita mabasa makuru. Hatirambi vhesi inotaura kutenda kusina mabasa kwakafa izviro kwazvo, asi vazhinji vari kusimbira pamabasa, mazita avo asina kunyogwa kudenga. Ndakateeregwa navanhu vanozikamwa, vanochengeta nokubatsira chirikadzi munharaunda. Ndakateeregwa navanhu vanozikamwa, vari kubhadharira school fees kunherera. Ndakateeregwa navanhu vanozikamwa, vasingatenderi kuti munext door wavo avate nezhara. Pane vanhu vane mabasa akanaka, vanozikamwa vachiita zvakanaka. Teerera munhu waMwari, zvimwe zvose taita, tachengeta chirikadzi, tachengeta nherera, tapa vanoshayiwa zvikafu, taparidza muchechi, taimba muchechi, vanhu vakati amen. Taita zvimwe zvose, vakaropafadzwa. Panguva yekuteerera mharidzo, vanoona kuti izvozvo zvose zvinenge zvisina kukwana mukati meupenyu. Jesu unoti maita basa rakanaka, imwi vane 10 zvamapinda mukati memunda, mukabata basa, mukanamatira, madhimoni akatiza. Maita zvakanaka, mukapinda mukati mebasa, mukabatsira vose vanga vane zvavanoda kubatsirwa. Jesu unoti izvozvo zvose hazvina kuipa, asi kana mungafara hama dzinodikanwa, farai nechinhu ichi. Mushure mekunge maita zvimwe zvose izvi, farai imi koga kana mazita yenyu akanyogwa kudenga. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, tina zvakawanda zvatiri kuitira Mwari, tina zvakawanda zvatinozikamwa nazvo
vamwe vane mazita makuru anozikamwa nezvavanobata zvichinyogwa kuti nhingi uri kurarama achiita izvi. Asi kana tikaita izvozvo mazita edu asina kunyogwa kudenga, tiri kufarira pasina. Kana vana vakachata mazita asina kunyogwa kudenga, vanochatira pasina. Kana vana vakadzidza vakaita madiploma, vakaita mamasters, vakawana mabasa makuru, vakafamba nemota huru, vachigara mudzimba huru, kana ukava nechimiro chakadaro, zita rako risina kunyogwa kudenga, zvinenge zvisingarevi chinhu pamberi paMwari. Ndosaka ndiri kuti hama dzinodikanwa, changa chiri chitsvambe panguva ino yawakateerera shoko munhu waMwari. Zvimwe zvose uri kushingaira, Mwari ari kuti zvakanaka. Pamusoro pekudzinga madhimoni, Jesu unotirega kufara naizvozvo. Chifara kana zita rako rakanyogwa kudenga. Zvino zita rinofanira kuti rinyogwe mukati mebhuku youpenyu. Ndiri kutaura kudai kune vazhinji vakanyoresa mazita avo kunzvimbo dzakawanda kwakanyogwa mazita. Ndiri kutaura kudai vazhinji vakanditeerera mazita avo kumwe kwose vakanyoresa. Asi chiri kurovesa nehana ndechekuti kune munhu akanditeerera zita rake riri kungoshayikwa kudenga chete, asi kumwe kwese wakanyoresa. Ndakateeregwa navanhu vakanyoresa mazita avo kumabasa kwavanoshanda kuti vazohora pei, mazita avo akanyogwa. Ndakateeregwa navanhu vakada kundotora zvikwereti vakanyoresa mazita avo, vakasiya ikoko nenhamba dzezvitupa, vakazikamwa kuti vanohora mari vachinyoresa mazita avo. Asi chinondishamisa ndechekuti vanhu vanyoresa mazita avo kwakawanda, kunyangwe nekuvaprofita vanhu mazita avo ariko, kunyangwe nekudzin'anga kwavasina kusiya vapedza kubhadhara, kwavakasiya zvikwereti vakanyoresa mazita, vakasiya nenhamba dzefoni, vakatindikanonoka kubhadhara. Munondifonerapa kwakawanda kwakanyoresiwa mazita. Kumadzimambo atinogara nawo mazita edu takanyoresa. Kumasabhuku anotitonga mazita edu takanyoresa. Kana vanhu vakadzi vanofanira kushanda kuti vagopiwa chikafu, mazita edu tinonyoresa. Vanenge vaita dzimimba dzavo pavanoenda kunonyoresa kuti ndazonyoresa vo zita rangu, hakunyogwi mimba, kunonyogwa zita. Zita rako ndiani nezita romuridzi wemimba. Mazita mazhinji akanyogwa pakawanda. Kudhibha patiketi remombe pakanyogwa zita remunhu. Asi chiri kurovesa nehana, wanyoresa zita rako kwose nekumwe kwarisingafaniri kuvako. Chinoshamisa panguva dzino ndechekuti kana Mwari angazarura mabhuku kudenga achitsvaka mazita avamwe vanhu vakuru, vana mabasa makuru, vanosalutiwa kumabasa, mazita avo kudenga ari kushayikwa. Ndo zviri kudzina Jesu. Hama dzinodikanwa, ndandichikumbira kuti muve nemufaro mukati maupenyu hwenyu. Mufaro wacho munouwana sei? Zvikadzina Jesu. Kana imi muchida kufara, nyoresai mazita enyu kudenga. Ndo choga chinofanira kuti chitifadze. Zvimwe zvose tikafara nazvo, asi chichatifadza nechinofadza denga ndechekuti tinyorese mazita mukati mebhuku youpenyu. Mubvunzo wangu ungatiwo, rako zita rakanyogwa here kudenga? Rako zita rakanyogwa here kudenga? Nokuti Jesu uri kuti farai nechinhu ichi. Kana mazita enyu akanyogwa kudenga, ndezvipi zvatingaitawo kuti kana zita rako rarisimo mukati meupenyu rigowanikwa rakanyogwa? Muraramiro wedu unokonzeresa kuti zita rinyogwe mukati meupenyu. Mararamiro atinenge tichiita, kunyangwe matauriro edu chaiwo, anokoka muponesi kuti akwedero pedo nesu pakutaura kwatinenge tichiita. Ndinosangana neimwe nyaya inoti iyo vanotya Jehovha vakati vachitaurirana panyaya dzavo dzavaitaurirana, vhesi inoti mabhuku akazarugwa kudenga nemhaka yenyaya dzavaitaurirana, mazita avo akanyogwa.
Saka ndiri kuti hama dzinodikanwa, vamwe vanogona kunge mazita anga akatonyogwa, asi kana tikararama huchapa pamberi paMwari, mazita edu anodzimwa. Vari kurarama zvisina kunaka pamberi paMwari, wanga uri munamato wangu, hama dzinodikanwa, kana tikatendeukira kuna Mwari, tikagamuchira Jesu tichirevesa kuinda kuchechi koga, hazvirevi kuti zita rinonyogwa, asi kurarama takachena pamberi paMwari, mazita achanyogwa. Ndinoshongana naDhavhidhi pane imwe nzvimbo, pana chapter 122 pavhesi ya 1. Dhavhidhi achiti, ndakafara kwazvo pazuva randakanzi kwandiri, handei kumba kwaJehovha. Teerera mutendi, kuinda kumba kwaMwari kunogona kukufadza wapinda mukati memba yaMwari, asi kundopinda muchechi, wogara muchechi, nezvichaitwa muchechi, nenziyo dzinoimbiwa muchechi, nekuparidzwa kuchaitwa muchechi, unogona kufara naizvozvo, nekuti pamwe unenge wakokwa, nekuti pamwe uri nhengo. Asi Jesu haatenderi munhu kuti angofara koga kuti inhengo yechechi. Jesu unoti farai kana mazita enyu akanyogwa kudenga. Zvinoreva kuti munhu unogona kuinda kuchechi asi zita risina kunyogwa. Mararamiro nezviito nekusema mitemo yaMwari, vanhu vasingadi kuchengeta zvakanyogwa mushoko, izvozvo unogona kuva nhengo yechechi asi zita risina kunyogwa. Saka dambudziko ravanhu kuda kuva nhengo yechechi, nekuwana zita rechechi, nekuziva mukuru wechechi, pamusoro paizvozvo zita risina kunyogwa. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana tatafunga zvokunamata Mwari, ngatirege kungova munhu wenhengo yechechi, ngatirege kupfeka mauniform, ngatirege kungofitiwa nesutu. Izvozvo hazvitiponesi. Kana tada kunamata Mwari, tapfeka zvakanaka, tofanira kutaura zvakanaka, taimbira Mwari, taparidza kunaka kwaMwari, tinofanira kuongorora toona kuti pazvose zvandiri kuita ndiri kurarama here ndakachena pamberi paMwari. Ndokoga kuti zita rinyogwe mukati mebhuku yeupenyu. Rako zita rakanyogwa here? Rako zita rakanyogwa here? Sei ndichifarira kunyogwa kwekuti vanhu? Sei ndichifarira kuti vanhu vanyorese mazita mukati mebhuku yeupenyu? Izvi ndinozvifarira izvi. Kana ndingafarira zvimwe zvose zvandingafarira mukati mekurarama kwangu, chandinonamatira nechandiri kufarirawo kuti dai chingawanikwa mukati meupenyu hwangu, ngandirege kungova muparidzi chete, ngandingorega kungova munhu wechechi, ngandirege kungoti zita rangu rinozikamwa kuchechi, ngandifarewo neni kana ndava muparidzi. Mushure mekunge ndaparidza, ndinoshuvira kuti kana mazita odaidzwa kudenga, nerangu ndamboparidziravo vamwe. Vamwe vasimba mukutenda, vamwe vagamuchira Jesu samuponesi. Pakupedzisiravo neni ndinoshuva kuti kana mazita odaidzwa kudenga, nenivo ndinoshuvira kudavira rangu riripo. Izvokwadi mazita achadaidzwa, Mwari uchadaidza munhu nezita rake. Ndosaka Jesu achitsimbirira nyaya iyi kune vane 40 achiti munofanira kuti mufare nechinhu ichi kana mazita akanyogwa kudenga, nekuti pane nguva ichasvika ichadaidzwa mazita, ende munhu nemunhu achadamwa nezita rake. Ende Jesu mazita avanhu unomaziva, uchadana munhu nezita rake. Jesu unoziva vanhu namazita. Saka mukurarama kwako nemukunamata kwako, namata uchirarama, uchiona kuti zvamazviro kwazvo nemuraramiro wangu, namanamatiro wangu, namatauriro wangu, kunyangwe namapfekero wangu, zita rangu ndine chokwadi kuti rakanyogwa kudenga, nokuti mazita achadamwa. Ende Jesu mazita unomaziva. Ndinotenda kuti Jesu
uchadana vanhu vose namazita. Vanenge vaponeswa kudenga vachidavira mazita avo. Haangakoni kuzodana navanhu nemazita nokuti mazita unomaziva. Neriya zuva wakasvika paguva raRazaro, apedza kunamata, wakadana Razaro nezita, akati Razaro, Razaro, buda. Zvinoreva kuti Jesu zita remunhu unoriziva. Neriyani zuva Satani achisvika kudenga pamberi pechigaro chaMwari, Mwari unomubvunza, wabvepiko nhaiwe Satani? Zvikanzi ndabva mukufamba-famba pasi panyika apa. Mwari unotaura nezita, unoti panyika pawanga uchipota-pota, wambocherechedzawo here muranda wangu wakatendeka unonzi Jobho? Saka nyaya yamazita anofanira kunyokwa, kuitira musi uchadamwa mazita rako unofanira kudamwa. Kana uchinzi Clopas unofanira kuridavira. Kana uchinzi Peter unofanira kuti present. Kana uchinzi Tapiwa unofanira kuti present. Zita rinofanira kunyokwa. Farira kunyokwa kwezita. Vazhinji vanofarira zvakawanda. Ndinoona vazhinji vachifara. Ukaona umwe munhu achifara so, ukamubvunza kuti unofarirei, unoti ndinofara nekuti timu yangu yebhora yahwina. Kweiwe uri kufarirei? Ndinofara nekuti makohwera andakaita gore rino handina kumbokohwa saizvozvo. Kweiwe uri kufarirei? Ndiri kufara nekuti ng'ombe yangu iri kungobereka ng'ombe hadzi dzoga, saka danga rangu richazara. Izvozvo hazvina kuipa kufarira. Asi Jesu unoti kana uchifara, fara nechinhu ichi, kuti zita rako rakanyogwa here kudenga. Sei ndichikurudzira vanhu kuti vafarire kunyogwa kwamazita, nekuti kunyogwa kwamazita kune mubayiro pakupedzisira. Pana Daniel chapter 12 pavhesi ya 1 panoti panapa, nenguva iyo Mikairi uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbovapo, yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyokwa mubhuku. Ndosaka muimba ari kuchema, ndinoda kuziva muponesi kuti zita rangu rakanyokwa here. Pachadaidzwa mazita kudenga, muponesi ndiudzeivo. Ndoda kuziva kuti pachashedzwa mazita kudenga, kana tasvika kumusha usingapindi zvakaipa. Neimwe zhira muimbi unenge achiti, Mwari ndibatsirei kuti ndizodaviravo zita rangu kudenga. Ndibatsirei kuti panyaya yokurarama munhu ari muzvivi, Mwari ndibatsirei mundivhomore panyaya dzakadaro. Ndizvo kana mazita odaidzwa kudenga, rangu rinenge riripo. Saka nyaya yokunyogwa kwezita mubhuku yeupenyu yakatikoshera savana vaMwari. Dhanieri unotiyo, kana ukanyoresa zita mukati mebhuku yeupenyu, panguva ichazovapo iri kutaurwa naDhanieri, nguva yenjodzi ichasvika zvisina kumboitika kubva pakusikwa kwamarudzi. Zvikanzi panguva iyoyo vanhu vachapukunyuka panjodzi ichavapo. Panguva iyoyo vanhu vachapesana nenjodzi iyi, vanhu voga vanenge vane mazita akanyogwa mubhuku yeupenyu. Zvikanzi naDhanieri ndo vanhu voga vachagwigwa panjodzi iyi. Saka ndiri kuti hama dzinodikanwa, vakaropafadzwa vachafadzwa nechinhu ichi, kuti mazita avo akanyogwa kudenga. Vamwe vachifarira zvenyika ino, wanga uri munamato hama yangu, farira kunyoresa zita kudenga. Vamwe vachifarira kupasa kwevana, farira kunyoresa zita kudenga. Vamwe vachifara kuti ndongozvara vakomana chete, iwe farira kunyoresa zita kudenga. Vamwe vachifara kuvaka dzimba dzakawanda, vamwe vachifara kukwiridzigwa pamabasa, vamwe vachifara nevana vari kuinda UK, iwe farira kuti zita rako rinyogwe mukati mebhuku yeupenyu. Kana zvikadaro nekukara
vakasika. Vhesi inoti Mikairi uchasimuka. Pakusimuka kwa Mikairi, vhesi iri kuti uchagwira vose vane mazita akanyogwa mubhuku yeupenyu. Wanga uri munamati wangu wamadzinodikana, imbofunga zvakanaka pamusoro pezita rako, kuti kwose kwawakanyoresa kwaunozikamwa uko ichokwadi here kuti zita rako kudenga rakanyogwa. Kana ukazviongorora ukazvinzvera ukaona kuti ichokwadi zita rangu rinenge risimo, funga zvakanaka munhu waMwari pamusoro pezita rako, nekuti unogona kuva nhengo yechechi, unogona kuva muimbisi muchechi, unogona kutungamira chechi, unogona kutungamira kwaya muchechi, asi zita rako risina kunyogwa. Zvizhinji nezviito zvako zvinokupupurira kuti kamuraramiro kako zita rako une chokwadi here kuti rakanyogwa. Wanga uri munamati wangu wamadzinodikana, uchiri mupenyu, uchine utano, funga zvakanaka pamusoro penyaya iyi. Muimbi uri kuvhunza pamwe achichema, Mwari ndinoda kuziva kuti zita rangu rakanyogwawo here, nokuti muimbi unozviziva kuti kubatira Mwari zita risina kunyogwa unobatira pasina. Vane 40 vati vapinda mubasa vakadzinga madhimoni, unogona kuita mabasa makuru asi zita rako risina kunyogwa. Jesu unoti chero mweya yesvina yazviisa pasi penyu, musafarira izvozvo, nokuti munogona kudzinga madhimoni asi mazita enyu asina kunyogwa. Ndiri kuti hama dzinodikana, munguva yatakateerera shoko, kana varipo vakateerera vari kwavari vanohwisisa kuti kamuraramiro kangu zita rangu rinogona kunge risipo. Kamuraramiro kangu wakambogamuchira Jesu samuponesi asi ukadzokera sure. Kamuraramiro kako unozvihwisisa kuti zita rako rinogona kunge kudenga risina kunyogwa. Toda kunamatana vazhinji vanga vakateerera kuparidzwa kweevhangeri, vanga vakateerera shoko raMwari, vanoti Mwari ndibatsirei ndirege kurarama neupenzi kumwe kwose zita rangu rakanyogwa, asi ndibatsireiwo muponesi kana zita rangu risina kunyogwa. Ndinoshuvira Mwari pandiri kupedza kuwa mharidzo ndirangarireiwo muponesi. Pamucharangarira vamwe kuZimbabwe, pamucharangarira vamwe South Africa, pamucharangarira vari kuAustralia, pamucharangarira vari UK, Mwari ndirangarirewo nemhuri yangu. Tinoshuvira kunyoresa mazita mukati mebhuku yeupenyu. Kana uri munamati wako munhu waMwari, unogona kutsinzina wosumudzira mwoyo wako kuna Jesu. Tova nenguva yokunamata kuti Mwari atirangarire. Kana vana Razaro vakadamwa namazita, zvinoreva kuti mazita edu Mwari unomaziva. Kana vana Jobho vakadamwa namazita, zvinoreva kuti mazita edu Mwari unomaziva. So kuziva kwaanotiita, ngaanyorevo mazita edu mukati mebhuku yeupenyu, kuitira kuti pachaitika njodzi isina kumbovapo kubva nyika ichisikwa, tiwanikwe Mwari achizotigwira pachasimuka Mikairi, isu tipukumuke panjodzi, nekuti mazita edu anenge akanyogwa mubhuku yeupenyu. Regai tive nenguva yokunamata, Mwari atirangarire. Kana mazita edu anga asina kunyogwa, Mwari agotinyora. Ngative nenguva yokunamata. Baba vedu vakatendeka vari kumusha kumusoro kudenga, namuponesi wedu Jesu nomweya mutsvene, toda kutendai Mwari nenguva yamataura nesu, yamatiye uchidzira tichiri vapenyu. Tanga tichigara mukati menyika tichiri vara nokuinda kuchechi, tichifunga kuti kuinda kuchechi Mwari kuchatiponesa. Tanga tiri vakuru vechechi, tanga tiri vafundisi, tiri vaeridha muchechi, vamwe tinoti tiri vaprofita, vamwe in'anga, asi pakurarama kwavo mazita avo haana kunyogwa. Muponesi makanaka, tinokudanai panguva dzino kuti mutirangarirevo Mwari. Tine mamwe mabasa makuru atakabata Mwari makatarira, asi munotaura imwi kuti havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda mukati meupenyu husingaperi kuzhekovoga vanoita kuda kwaBaba. Chitibatsiraivo Mwari, mamwe mabasa makuru takaita asi hana dzedu dziri kurova kuti pamabasa atakaita chiti tiri kukuitirai Mwari. Takambonamata mweya yesvina ikatiza, hatina shuwa Mwari kuti mazita edu akanyogwa. Chitibatsiraivo muponesi, tamboita mabasa mamwe akanaka, tambobetsera chirikadzi, tachengeta nherera,
tapa vasina zvokudya, tafambira vari mumajere. Chikumbiro chedu muponesi, kana mazita edu anga asina kunyogwa mudenga, tinokumbira kuti da munganyora mazita edu mukati mebhuku yeupenyu. Kana moshedzera zvopera panyika, mozotora vakaita kuda kwenyu, tinoshuvira Mwari pamuchazoshedzera mazita, tinoshuvira da tingono mazita edu akanyogwa mubhuku yeupenyu. Uyu ndio munamato wedu tichitenda muzita raJesu muponesi wedu. Amen. Kuti tenzi anoridza turi yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo. Kuti vakanaka vese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Hamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu, vanoona mbiri huru yakewo. Apo vasarudzwi vanosangana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Kurene pedyo yomindaya, zarane misumbu, yaibaese mubanizve nepachipukutu. Tenziwe kupupura komu, tinzwe stuchemera. Vatumirewo vabati, chiripo zvenguva. Vatumire mangwananizve nepamasikati. Vatumire pamanerukwe, sekwese vacheki. Tenziwe kupupura komu, tinzwe stochemera. Vatumirewo vabati, chiripo zvenguva. Imi Mwari atumira unganidza ngesimba, ndizvo basaro rapera muchafara ku
kumusha tenziwe kupupura komu tinzwe stochemera watumireo labati chiripozengua tichasangana kurizi hapo kune kupenya mvura yakana kisisa yava kuna Jehova unde twasangana iyo parizi rakanaka udenga twasangana nevanoyera pachigaro cha Mwari iyo pagombe perwizi rwakavira kuchena tichafamba nekutenda nguva dzese twafara unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari kuriziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa ngemutsa togashira chiremba unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosvika nekukasika nerwendo ruchapera moyo yedu ichafara ngeriyo rekutenda unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari. ndiri kufungane kunaka kwenyika iyo ndichasvika kowira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumane ruzuva rovira tomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here musimba ratenzi ndoda kunamata ziweze muwani wemweya nyeredzi yekupenya
ingawe yangu pamusi unotisa kwazo nichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rowira ndomuka ndapone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere ndichafara kuona usu wa Jesu ndomupa rukudzo narini chichandifadza mumushawe ndarama kuti ndichawana nyerezi ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rowira ndomuka ndapone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rowira ndomuka ndapone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere